This is a Soundminds presentation. Ayo Black Beats, patweta era kwedu tajaira takutofaira mabanzi masikonzi kwedu imbambaira zvimoko zvinofamba kunyangwe nemapendi kwedu ukagecha unobhadhara netenti addiction handiti makasasaya munoita kwenyu mirandibosasaya tinoita kwedu semafiya toronga zvimagurupu vakomana vanotosunga matu mochadzebadheni topaka mutaini titi vakagumbuka vanodya mubhini kana kutobika nesoing meshini kala yeblue tinoiti green kwedu ukarora tinokusungisa kukwazisa munhu kunotorovesa hatibvumire vanhu kuti vangoseka nekuti kutoseka kunotomakisa kugara pachemba unotoenda pini kukurunga sadza tinongotora feni yamunoti rimoti kwedu ifone ende toothbrush kwedu tinoiti peni handiti makasasa yamunoita kwenyu mirandibosasa yatinoita kwedu semafiya toronga zvimagurupu vakomana vanotosunga matu mochadzebadheni topaka mutaini titi vakagumbuka vanodya mubhini kana kutobika nesoing meshini kala yeblue tinoiti green izwa uzwe manje kwedu hatisungire kana upema mbanje ramunoti epo kwedu ndozhanje kwedu tochengeta kunyangwe jerenyenjende ukaguma muti watove muchenje bogo dzinobhemwa hazvinei mukereke mpunga une dovi kwedu ndokeke oriji rinobikirwa savi wekudyisa kakunge kaskeri but zvakutyisa kwedu kune makwikwi ekufinurana kumamisana kana kutorerana ndakazombowina ndatora juliana nenyaya yekugara ndichidya mabhanana handiti makasasa yamunoita kwenyu mirandibosasa yatinoita kwedu semafiya toronga zvimagurupu vakomana vanotosunga matu mochadzebadheni topaka mutaini titi vakagumbuka vanodya mubhini kana kutobika nesoing meshini kala yeblue tinoiti green vaselini kwedu tozora pachingwa swimming pool kwedu ndogungwa hatigamuchire chinhu chekupiwa nekuti kungopiwa kwedu ndoguhwa magetsi ebadheni tojusa neupfu nyama yemupurwa kwedu ndohuku tablet foni kwedu ndobhuku sadza tinobika nyangwe nemachoku handiti makasasa yamunoita kwenyu mirandibosasa yatinoita kwedu semafiya toronga zvimagurupu vakomana vanotosunga matu mochadzebadheni topaka mutaini titi vakagumbuka